Unotaura kuti hanzi kuziva Mwari it's the beginning of all wisdom. Yes. And the wisdom iya tinoiwana seiko? Tinoiwana kubudikidza nemushoko raMwari. The more we stay in his word, the more we want to know about him, the more yatinongomutsvaka zvinotiitira zvakanaka. Bhaibheri rinobva razotaura Proverbs rinoti munhu awana uchenjeri anomufaro. So tikawana uchenjeri hwaMwari tinogara tine mufaro, because unenge wane imwe understanding yakasiyana nenyika kana kuti nevanhu, uchinzwisisa kuti shoko raMwari rinotaura kuti peace I give to you and not as the world gives. Saka iwewo hauzomirire kuti ndichawana mufaro only kana chakati chaitika, because for me that's how I've been in my life, kuti ndimboita